So guys, as you can see, mkwasha kunocherera ambuya na tezvara mvura. Kuenda kutsime kure, saka toina nengoro nemombe kuboho. Ari kungonzi kutsime sha. Azvino kuri kumvura. Hai, iyi kuno kwandiri ndesiri papa. Hai Jackson. Unonzi chi? Buffalo. Oh, buffalo. Buffalo, you know? Okay, buffalo na buffalo, you know na buffalo lulu. Hey, you want to know you don't remember? Hey, you're gonna even get it. Hey, yeah, he's going to go. Hey, but no, this scorpion. Buffalo. I'm not sitting build it. Hey, I'm not there. That's it build it. No, go. I don't go and depend on Hey, hello, buffalo. Buffalo. Yeah, can buy no Japan road. Yeah, buffalo. You said, "Wow, I'm going to need." You want to go to the I think about it. Good name. Setting up the Madodo set as umbrella. What do you have umbrella name? We are going through a lot here. I mean, through trees, banana, whatever. It's a lot, this one. Hey! Texas! Texas! I know man out of my sister, you don't before this. Texas corner! Vangu, do take a moment to do magic. Oh, no, Mamma, didn't be the man. Texas. Una mazita modzi pa mani. Ona idzu mani ta. Texas. Right, akavugana mani. Vamutungamiri ndo vakanyanya ndo vari kuita kuti tisvike kwatiri kuenda. Texas. Because we are going to try it. Mombe yako Indo kuna kugara padhuze apa pasha apa padhuze nepanhu ngegreenham ndichatotaura nadzo zvakanaka nako. Texas. Texas kuna Hex hona tatega manje Texas Takutungamirwa nembwa manje unatera mbwa Texas kuna mukwasha ari kwatezvara ari kunochera vhati mvura amanzi Texas ndokwaza so ndazvifila wanyarira vanongoti ari okay Texas famba zvakanaka pa Texas fanika goma Texas Uri kudamu road mombe yako. Aibude ona iri kuziva kuti vhiri ndo paropana kufamba napo ta. Texas corner. Unoda kusangana newana. Mai wi wana uchatidonezesa. Wana ngauvemberi kwemombe. Wana ukateka yelo mai we wana u. Dzimwe zitira wana. Wana pano kuru wana. Mumukone wana. Texas. Apa tiri kusei uri choveta dzoka mbodi then. Zuri kuziva. Zoziva sha. Vanofana kudzura ndizvo. Nhaka tichapinda musango nhaka. Oh my god. Oh my Texas. Straight Texas. Wow. Tizike mngoro kai ajezo. Tizike ade. Tizike. Pata sham. Yes, good. Texas corner. Hey! Texas corner. Oh my god. Oh my. Hey.
Ubona ndadziburidza mvura. Ndinofana kudonza izvi. Ane nungo. Unowaroka ini kutorwa mombe. Ndandakona tsaona ibaba. Oh my god. Ndandakona tatobuda paTV tatonzi breaking news. Breaking news kudubukudubu yaitika. There was a kudubukudubu this afternoon. Imagine. Texas. Guys. Ajafamba man. Ndiri kufamba man. We are really enjoying this ride. Ewe. Iya izifambe nenongwe. Famba mimi. Ndizonge dzakanetsa sena. Ndinga ndikona nawe. Iyazi. Ihono neyazi. Ihono iyazi. Jesus. Jesus. Kufana ukudayana. Ndikuziva mugwagwa chavo. Une nzungu. Shanzi ndatokwelesa mombe chava una gombero. Naizaleni. Kamkinga shaka pakazodipa ipa patini gombo. Handikaripo zvakena akanambogadzirwa. Topinda mazvese wani. Kaiwa indoburuka nguwa. Alright. Ndinopatya saka. Angodi vanongomarisa wani. Takambota tapandona vanhu. Amana Jexas akufamba mana Jexas. Iwe, anzanuzani Buffalo. Hai, Kunyira manje. Kunyira ndokudi? Wasvako vakora auzokunyira. Mana mundinyirisa panapa ndikashawa todini. Inosota nderi kuna Jexas kona. Jexiso. Kumira ukuza selection takusvika kune pane pa. Jexaudino, Jexaudululu, Jexaudilindi. Kusvika kulembwaka. Ukumotikumbozvese. Oh my god. No. So guys, we are really enjoying the ride. As you can see, I'm driving these cows. You are driving this nengoro with cows. Without fuel, without petrol and diesel. No roadblock. We are driving because pane mavhiri. No roadblock, no traffic cop. Sakanaka kumvura. Zvonezvi ndapinda mumukwe. Ira handisi kufamba izvi. Yakangwara naye. Oh my god. Jesus Christ, muwa. Oh my. Ona mwe. Jesus. Uwe. Jesus Christ. Una batishika badi. Mama gwashi. Ora ichipa ispaini kwanda mwangwa ndiko. Ai, Jexas, kuna. Jexino, Jexaudino, Jexado. Jexaso. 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 Kiwa famba yo. Una bada bizo right. Ona vanodana mungoro. But those who wanted them to wear this door. Tusvika nengoro. Kuzvona. Tiri kushara ngoro yedu. Mabaruma tete kamaisa panyanga. Nifangoro umuona zingena umu. Andon Texas kuna. Aba zosi vatanga. Iyo, nguru yawira mvura.
Imbwa, una imbwa zangu. Una imbwa zangu. Hapo chat naye. Pozi doti doti. Isha. Hey you. Hey you. Ndemandu ndadzika. Ayo, kama manje. Udzika baba, napasa nembo. Vanachika imbwa zera ramulo. Hayi nemanje kusasa. Unoda kupisa mugomba chekisasa. Pura ndipo imbwa. Pura. Azatevera. Yana baza. Hey. Kamba kaudzika nyarare ndikaburukira ndokadambura ingi. Saka kangoitwa shumba na Samson gore ya. Kile makomba kakuno. Right. Kanoshika. Hey, una dog dog go. Ele. Mana mau dibawa ke mukawatan negara. Kita nama baru. Ya pagi di mana? Kan dibawa ku. Ini adalah kondisi kita. Tekan osika peceburan nih. Tekan odaya. Tekan odakumba. Ya anak kita gimana betul. Nanti dengan Farisa. Ada ziru. Nengoro. Gore bunaki. Wow. Kashika pajiboho. Hii ona. Oh, vurua apa belum? Ya. Ayo mobil tuh tunggu. Berarti kuat ya, Mas. Kemana? Coba noro ya pas. Ya, ada. Oh, tunggu dulu jam tinggal ya. Kurba muda. Wow. Itu bawa ini boleh rugi. Okay. Chareruka. Chareruka. Very nice. Kwa tunakuwa nifanya. Ya. Ini Anduanze kuja. Anduanze poza buri yake. Jesus. Rebo. Shahid. Next. Dola uyochinje mabaketi. Kati yake kaona kanyama. Ningo ni sawa. Ya no dungo. Iya dale. Itu ya. Akan. Mas itu ini sudah masuk. Ya sawa. Yule lagi tu batu mau kasih darah ke dalam ini mau kasih. Ibu, una chabra mvura. Jiwa chikonze. Wavura. Chichiwere Padenga. Alright. Oh. Like anti. Chicharuza.
Pakuda kunaya vakomana kwakunaya pakuda kunaya komana mvura iri kuuya zvisingaite tapapa takumborodha mabhaketi tatimbonodha mabhaketi semukwambo so bhaketi ndaunodhwa ndiripi ndoisa sei justingus nungoisa ka kuti hii one hand baba aiwa ndakapenga pari kuti ndafunga kuti matine mvura yakuwe Ngoti chikora muna idzo. Ndinoita sei manje bana? Amana ndaudhaya manje. Una chibhura chaenda. Ndikuzoona mvura nimbomazo nimanye kupi chuya tokwira Yenda mashu. je makushire muti kalisamu matichina mashure Richard Street. tipinde mashure ini nande data ndindo mashure varomwe mvura yakuuya Saita madriver chaosha hiyo. mvura yakuda kunaya kugara kwaje ndobe Andi. Taenda. Okay. Let's go. Oh, right. Iyo mvura yeto saka mana murotita bamba muno ndendorana Dale, nombe, pane bomba. Baba pakai pamai. Ya, ndo anoti mwana. Ndore tusangana nazo kuno. apa java. Vanhu vafika ugare uri arenda uzatoma maiwa nezvimwe zvacho
Ndaramba zvokudayiwa nemvura. Une chibage, eh? Ndaramba zvokudayiwa nemvura. Ndaramba. Une chibage? Chira nani? Tikiwa kumagwa. Tikiwa kumagwa. Ndoza kumwe na pona. Vakumba uma pasimo. Nakukwasha. Angari nani ka. Aka kaporo ngemanje yakadairo kono kudai. Kukona. Chup chup chup. Maya to. Wado nikokira droba. Eh? Tanayo. Inzo. Daina na advance na uwa. Advance ipinda zvakanaka ikaukokereswa. Koko kwani ndodedzenge ndiko. Una kusema. Mario. Una kumbai very dangerous. Fala,